Ndichikutambirai zvekare pano paHatirare 263 pano pachange chikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pa this YouTube channel yokusubscribe mahara, wotena on the notification bell so that pandinodzoka neimwe post uchange uchingozvionera. Panapa paHatirare 263 uchange uchiwana manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Nguva iripo saka usanonoke kusubscribe, usajike manono kumudikani. Ndatigara ita subscribe nekutena on the notification bell zvinobatsira kuti iwewe uzoramba uchiwana manews updates kubva pano paHatirare 263. Sekuziva kwamunozviita vadikani manews updates panapa tinoona kuti kamabatanidza tunoita kuti muwane manews updates akati wandei pasame video. First update update yakaitika kuBulawayo kunonzi Gungeta ndokukaitika chitiko ichi. Makesi atinonyoresiva munyika ino yeZimbabwe makesi evanhu vari kufa neaccident. Zvopedzwa seiko? Zvimwe zvachona zvada kuti tishinge kunamata yasatanism iri yapinda munyika yedu yeZimbabwe 2025 month raJanuary tareceiva makesi ema-accident akati wandei, ende tikumaisa panapa paHatirare 263 nemakesi aya awanda. Chikori chimpisi kune akatisiya pachitiko ichi. Pane vanhu vekuJohani Masowe vakaenda kuPungwe zvichireva kuti kuOnight kunorara vachinamata. Vaenda kuPungwe kuOnight vachirara vachinamata, pakudzoka kumba makuseni Honda Fit yaluza control yabva yapinda musango, zvapinda musango yapidiguka kwenguva yakati rebei. Pachiitwa apa taura pane mukadzi afa pa kesi yatareceiva iyi. Chikorere chimpisi kwaari ngazorire murugare veukama ndavachime netariro tisina tariso izvi tisingazvifungire ndevekuJohani Masowe apo pavanga vaenda kuOnight. Mukudzoka ndopapaita mota yavo accident akafira ipapo. Vamwe vachona ndo vazomanyiswa kuzvipatara, chipatara chinonzi Mpilo Hospital ndokwavari, chikoti get well soon kwavari munopora nenyasha dzaMwari. Ndikumbirota zvanofunga comment section pamusoro pemakesi aya, tichiyambira vakomana vemushikashika kantakatakura vabereki ndatifambei navo mune zvakanaka. Next update ividhiyo ravice president vemuno munyika yedu yeZimbabwe vaConstitutional Chiwenga. Do last video rada kuisirai apo pavanga vachiudza muri yeZimbabwe kuti vision 2030 haisi yempinga chete, anzi kuhondotaimati magananda vanopona nepfuma dzekuba. Toda kuti tione this video, tichapedza kuriona tuta zvatinofunga comment section hatikwanise kuedzeredza nyaya idzi kana kuzitapudza, tokuisirai proof yevidhiyo rachona mubva maona. Mashoko aya ataurwa muzuva ranhasi. Ngatione this video. We all swore to a shared future in which everyone had a place on the table, a place in the sun for a culture of equal opportunity where every Zimbabwean served in equal measure. Zveubvanzu kudya kwemhumi takazviramba. Our vision 2030 is for all of us. Kwete dzamunotimbinga kuhondo taidziti zvigananda. Those who grow big tummies through ill-gotten wealth and questionable morals